Fumbedza izvo. Neche black. Ah, ko riddim ndopauri apa? Ah. Ah, yes kani riddim, uri bo? Ah, ndiri boy na mai muri sei? Ah, ndiri bo hangu ini. Ko kurova hanziiko nai? Ah. Kurova. Anamborowa ini. Mukatambira tambira side remaindustry yangu yanai. Mutombofa makandishaya. Ndiye ndiripo panapa. Oh, ndaitofunga kuti pamwe wakaenda kuHarare ka. Ah, kuHarare? Eh. Ndonoitei kuHarare? Kune mari dzangu ka ini. Lafuti chamufanoziva ndechekudeso. Team rere rinogara kuHarare ka rimwe rachona ka rinotokwakwaya zvekutodaro. Vanenge vachitongofirei kutongonzi hey tiri kutown tiri kutown but hapana kana yakanyanya pai pai. Lafuti inini ka inini. Ndichitoti Harare yachona ka ngaiuye kuno. Handimbofe ndakaenda kuHarare. Ah, ende wakaoma sha. Haunoganza wena. Ah, haisi nyaya yekuganza amai. Kunaka kudai so boy. Ah, watanga ka riddim. Kunake ikoko nhaiwe. Eh? Asi ndozvaunoita mvana dzese dzaunoona muraini unenge uchingoti mai makanaka mai makanaka. Ndakanakewo zvangu ini. Ah, but usadaro sha. Ah, amai. Nditongoudza zvinhu zviri pachena, matongonaka awo apa. Nditoshaya kuti benzi rakakura itene shuti rabva raroma bude rinoitire hunhu hwakadaro. Unofunga kuti hatikuzive here vanhu vevarume naiwe? Kuti ukangorara nemunhu chete, ukamusiya, ukamupa mwana, watopedza naye hauchatodi nezvake. Taichikuzivai mabasa enyu. Ah, mozachiya mai. Mapenzi ka ndanoita hunhu hwakadaro ihwohwo hwamataura. Isusu varume chaivo chaivo ka hatombofe takaita hunhu hwakadaro ihwohwo. Saka muduita musikana waMinister of Animals. Ha, iwe kayo uri kuda kundipondesa kana Mai Kim? Ah, Mai Kim ekuita sei kwemene? Unodanana nemahure here? Riddim. Woo, Mai Kim wahure nhasi. Ko zvawaienda uchinorara kumba kwavo kona? Tinenge tichikuona nyaya dzese tinenge tinadzo ana Riddim. Hai mama imi so. Inini ka ndinhongerera huku dzakafa dzega dzedzi maizi. Amai vayo chaingoita ndechikudeso. Aiyo ndifasa pressure yakanyanyowanda. Saka ndakabva ndangoti chiga ndingoita chii zvavari kuda. But otherwise ka munhu wandotonakirwa nezvekudaro ka ndimi amai imi. Watanga ka Riddim kuda kundinyepera ka. Ah, handizombokunyepera imi. Ngatiite kudai so oh. Nhasi kana makurara pepe musasunge kagonhi renyu ndikuuye. Ah, iwe Riddim. Iwewe ka uda kuyamba kwangu kunoitei? Uda kusvibisa zita revanhu vese vemuno muraini vane vana vavo vasina varume kuti dzidzonzi mvana dzekumugiji. Ah, iwe usadaro iwe. Vanenge vamboudzwa nani? Anenge ambotaura futi izvozvo ndiani futi? Asani kana takudanana munenge makufamba muchiudza raini rese kuti mukudanana naRiddim. Ah, ndinova ndinomboudza ini ko Riddim iwe ukambondiona neshamwari rini? Vani pese paunondiona unongondiona ndichizviitira zvinhu zvangu ndiri one. Handina shamwari, shamwari dzinotokanganisa mulife zvachose. Oneka maybe makutotiza nyaya ka. Ngatidai so. Kana ndakuuya muda kuigirwa chii? Right, drink nemabiscuits. Oh, aha, okay iri bho. Ndichauya zvangu. Asi kuuya kwangu ka hakuzivikanwe nekuti ndichauya saJesu. Asi hangu haa ndosvika chete. Ah, alright, regai ndiende sha. But ka ukanachika uzofamba uchiudza vanhu wangu. Haa, mama imi. Mundiona kunge ndiri mwana mudiki here ini? Ah, alright, regai ndiende. Yes. Ah, iwe buruwaro. Hey, iwe, inga vanhu vashata panyika panapa. Saka kuedza kundiudza kuti vanhu ava dzitori hama dzako chaidzo chaidzo. Ya, ihama dzangu. Masisters angu vana vabamukuru. Mukoma waDhiri. Mazuva pavakatouya ndakatofara asingaite. Nditoti since vatova ne10 months inobvira vauya kumusha ndikatoti zvavauya zvanaka and kubva zvifa vabereki vangu havanobvira vambouya. Ya, kazhinji ndo zvinoita vanhu. Unoziva kuti vanhu vanouya mulife mako ka, vanhu vangu vanhu vakanaka, but vanonga ine mabad intentions. But I want to tell you this, upenyu hwatinorarama uhu hausi hwemunhu. Upenyu hwedu huri mumaoko aMwari. You must always remember that. Thank you for saving me. No, don't mention. I think ndatongoshandiswa naMwari. It's fine. Okay, then. My name is Queen. Oh, where's my manners? I forgot to introduce myself to you properly. I'm Jonah. Saka wanga uchiita hako musango rine rega. Hapana wangu ungotenderera tenderera. Tenderera. Ne, ahutye kutenderera musango rino uri ungori wega. Unoziva kuti inini kubva ndibve kuHarare uko zvakashaya vabereki vangu ava. Handana kumbobvira ndambopinda musango rino uri kutotanga uripinda uno. Haa kana handimbotye ini. It's just my way of avoiding people mumaraini. Ko why uri kuavoida vanhu? What can I say? It's kind of embarrassing. So I lost my job recently. Saka mazuva ano mumaraini muno ndini chiseko chenyika saka ndichitongotiza tiza. Ndozvinzwisisa. Uza ndine hanzvadzi yangu inonzi Ticha. Ticha basa reramba kutamba pese apa akatozowanawo basa manje manje kubva zvabva kucollege unoziva kuti akafamba muroad umu vanhu vaimunyomba vachimuseka vachimudii anga akutotya kufamba muroad. Eh, handizivi kuti why vana muZimbabwe tine mweya uyoyo wekuti tofarira kudonha kwemumwe munhu. Unoziva kuti wakaita chinhu chakanaka no one cares hakuna anotaura nezvacho. But ita chinhu chakaipa chidiki diki zvinotenderera zvigotrenda zvigozara. I don't know why our generation is so bitter. Yeah, ndozvinoita upenyu. No. Okay. All shall be well dear. Stop crying. Hapana, nothing will be well sha. Izvezvi tesaone zuva ratonyura. Apa ndina kana kwekumboenda. One zuva ranyura sha. Vanhu havachatonditsvaga vondibata. Hapana chinomboitika kwauri. Apa zvatichaita nhasi ka. Tichaenda kumba kwangu uko ndokutsvagira pekurara ndokupa pekurara urara. Then mangwana makuseni tichafuma toenda kwasabhuku tongonotaura nyaya yako iyo ise zvairi. Iwe saka uri unditoti unoda kuzvibatanidzira munyaya dzangu idzi. Aiwa ndiri kuzviziva sha vanhu ava vari dangerous and vakatonditsvaga vachatondibata wobva watondiuraya. Please iwe pawaita pakwana ndikukumbirawo kuti uchienda ndoita hangu plan ndofamba ndotsvaga kwekuenda. Hona watanga futi zvawanga uchimboita pai pai. Ndakuudza kuti stop being negative. Apa ndasingakukumbire sha ndandikutongokuudza. Ezvinezvi I want you to dust yourself up totosimuka toenda kumba ukanditika. Chisumuka tiende to. Okay thanks. Hey, unoziva kuti kubva ndikuoneka une moyo wakanaka hako. May God bless you. You surely bless me dear. Handi. Aizve ndosiya hope panapa ke inini. Ake ndiende naye. Ziso renyu riniperekedze dakara ndisvike. Ndipei uta nemuseve zvombo ndirwise. Gomo riye randakwira mudzimu ndiringe. Oyere yeye. Oyere. Eh, bamunini maswera sei? Bamunini. Bamunini wenyu ndiani? Ndoziona nemi here inini? Nebamunini makutotitadza inga wani nezuro makauya kumba kwemusikana uku kumba kwemusikana wenyu na 1 o'clock. Tanga titoriko takarara munotoona. Handina kumbouya kumba kwana Queen inini. Imimi eh? Imimi hanzvadzi imi munenge makuita mistake manje. Ndandambobvira ndauya kumba kwana Queen ini. Ah, na ndimi makauya bamunini makutokanga. Pane kasong kamaimba hanzi chi? Hanziko ah, I can't remember hangu kasong kacho but kaitonakidza manje bamunini musanyanyovhunduka henyu kana titiri tese tiri kuirana. Zvenyu bamunini ka. Nyaya iri panapa handiti ini isusu takadai nini nesister yangu tiri kusaidhi kwenyu maizwa satombotya kana kawani kamusikana keke kahure zvisingamboiti kapfambi anomaona takasiwa kumba tiri tega uku izvi zvakangomuka tisangomuka tikaona hapana munhu saka totomutsvaga izvi hamunobvira mambokaona here. Hayi mimi vasikana imimi siyanai neni manzwa ka imimi. Inini handiite zvekamunhu keke inini. Inini ndiri munhu ane tunhu twake inini. Kusangoshamisira hangu but zvinhu zvangu ndinazvo inini mazvinzwa. Kamunin'ina kenyu imimi ka. Ndaitoziva kuti kanherera ndaitoda kutokachinjawo life inini. Handi ndine tunhu twangu iniko kakutondihurira. Nebamunini kuhura kari kuhura nani? Iye kari kutohura handiti imimi papa mutori busy kukatsvaga so. Ah, handi munoona munoona kamba kake kari apo apo keke ako ako. Eh kaka ndopamba pana Jona ipapapo ndakatovaona vachitondundurudzana ndundurudzana nezuro vachitoenda pamba ipo paya apo. Nditofungidzira kuti ndopaakatorara ipo payapo. Bamnini, mire mire mire. Mari ari kumba kwana Jona. Jona, Jona ucho ndiani? Handiti handiti munoona handiti munoona kamba ako kari apo ako ako. Ako ako. Eh, ako. Eh. Eh. Ndo macho macho muti wese zvatorimo wari kutotambara uri kutaura kunongo akanyatisa pu toto Mutana atoripo izvozvi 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 izvozvi. Eh, atori pepa papapo. Chokwadi. Eh, ana mai guruka ngatigare kapasi semhuri katingoronge kuti adzimai wangu ava tovatora seko kune kune kamhuka ikakaka kakadzingwa kubasa kachinge ava basa rekurepa zvako kana ndimi wenyimi.